Sikaza zvidikizo. Kana pamishonga yesei ndikatore dish. Kubatora dish replastic. Ndokuisa mumushonga. Zvikanzi vadira mvura. Zvikanzi mvura iyi kunotaka kugeza iwo mukoma. Wageza unogeza maoko. Wogeza kumeso kwako. Wozora mvura kumakumbo. Opo munina wako. Woita saizvozvo. Ijambwa chete ndiri vakomana azvidikizo. Ini vandatedzera kudaro. Saka zvapera kudaro ndopakanzizve naiye right. Handina kutaura kuti ijambwa. Basa ini unogona kuona after 3 days pana panomukondedza. Asi unofanira kuti utemerwe nyora apo, utemerwa apo, utemerwa apo. Ini ndikutedzera ka. Zvanzizo ndiri ijambwa ka. Ndatemerwa paya paya. Zvanzizo chi ndopane mumushonga uchazonogeza kubva mangwana kusena ati pana pato wageza kumesoka uzonogeza mazuva matatu. Ndikati zvakanaka. Ndaisa muchi muhomwe takubuda takadungamizana mukoma. Iyo nganga iri shure. Ndobva tatifambe futi zvipishana. Ndonga takangoita 10 meters. Papa neheji kasvika mukoma ndakangana. Zvandatumwa namaiguru wako. Ega ndidzokere ndiri vataura vangasvikondituka. Indakamboda kunditeere. Ndobva tati ndikandimira. Koinini handi zvangu ndapuwa. Chenga chikwamira vanhu. Pane kuti ndisikoroteerana navanye zvavanga vatumwa ndizvozvo ini vatondibatsira. Ndokubva kwatakati ipapo ndokuenda kumba. Ndasvika kumba kwavo. Mukoma aibva pambana 4 seni achienda kubasa. Saka ndakasara mumba ndina maiguru. Vakadarowo maiguru inini ndakadarochi kwanguku. Ndobva ndarota manje ndakaita sekuona murume arikutaura neni achibvunza kuti naiwe ko mhuri yako akaisiya nani. Ndobva ndarama ndakanyarara ini ndikuti iwo ndabvunza iwewe ndati mhuri yako akaisiya nani. Ndipo ndakati pepu ndioneni hakusi kumusha kunoku ndiri kupi. Ndipo ndakazoti ndiri kubulawayo. Ndichingomuka iwo paya paya. Ndikati maiguru indakutoenda. Baridani babanja. Wakati kwa mushabano na wazuzuru. Ayo mushabano na wazuzuru. Lijijiga baukara inango tembo ndaya kutuma inango ya kujijera. Inoni kwa hapa kurarama zinungua zvinhu zvoti fambe zvakanaka zinungua zvinhu zvosafamba zvakanaka handi zvazuzuru. Kani ngurevera inkani ya mapara. Nhauya ndiri kurevera panhau yemishonga yeurombwa. Anango pakupasiwa mangwara anopasiwa mubvumirano. Vamwe pavanopiwa mishonga vanoipiwa muchibvumirano nekutendera. Asi kana yatsanduka nemapesano. Asi kana mishonga ichizenge yasanduka yapanduka yavepfurwa nevapenyu ndopanotanga dambudziko rekuva vana ipapo. Kuti dai munhu uchida kunyabezo uchipasiwa ichi chimusoro munhu kana chifambo wachitambira nini. Zvekuti dai munhu paunoenda kun'anga uchinoromba dai wainopiwa kari kadhoma kanoboira nemaziso waisaka bvuma wairamba. Upasiwa nemangara iye kukomberera kuti unyamarara zvakuipa. Zvinopa kupiwa munhu unopiwa uri mushonga uri mudzi. Then iye anoucheketerera mushonga iwe paanokutambidza kuti zvakaipa zvese zviteverane newe. Iwe ndiwani Amoni? Ndini Amoni sekuru. Ndiri Amoni here. Wangu sekuru. Uri ndani mukoma? Wakadi hako ndiro. Ndiri kwangu sekuru makadiko sekuru. Ingane yako ndakayamba ndingakana rero ya siku rachiwiri bwera. Nhau yako yatapindira muno mudare hata risi zuva rekutanga razuva repiri tichikundura nhau yako. Wangu sekuru. Imwe mungachoka banja uyaona. Vasekuru vangu vembira. Ude banje kuda kuti Sly awane mukana ipapa. Ukabata kuti ndabata. Ukachibata kuti chinhu chako uta sekuru ndachibata ichi. Andizo. Saka Ndichana ndishana. Saka Tsvaga ipapa. Pamusoro. Big.
la ufuma. Oh, tura upunya mara zego. Pindah mau pasu. Pindah mau ke aku pasu. Kurang mira pindah mau ke. Tengok main bermain. Bacana, seguro. Minum. Ona sih. Ona mzo. Barang mesti kutiza ukwenda barang mesti bata chino chako ichocho bata usache kuza ufekotisa tendereza mshomsho kwa zvakanaka tendereza nosochi bata zvakanaka samvura simwa mvura mira wadaro bro Kugusira moko mako ila. Anaga. Tendezole. Chibata ukunenda mumbiri kwaonesa nako. Bata kwaonesa nako kuwakazi. Yatso punundira mumwe wako. Nazoputa kuta chisoro chacho. Tora mvura yatso pukuta. Tora mvura pukuta. Sedera mira mshemsha. Nazo gaza mshemsha. Nazo chigazano so chibata zvakanaka. Right. Ndo chinonzi chichi muzukuru. Chidumwa. Dumwa ndo gondwa ndochi. Ndo gondwa ere kana ndo nyanga ndo chidoma ndo chi. Ndo gondwa. Imi wana chamugona. Wana chamukuzvona. Diana ndiwana wako. Kon. Uyo mwana. Kon. Mwana futi. Kon. Mwana futi. Okay. Mwana wangu basi. Kwarora nasaru. Warora nasaru. Sisi tarara kuno kwa nambo yako. Awana koya warora. Washasa sei njako. Chinhu chako chishandisa sei chiri muzukuru. Ini kati ndakarara. Ndinongozwa kuda mukadzi. Topachinofamba icho. Panondoda mukadzi wakananga ro. Paunozwa kuda mukadzi kusvika tiche chizofamba ichi. Chichita mabasa ichi mukadzi wako anenge ari ku. Chaindishaisa simba manje, icho ndopachindikunda manje. Kumukadzi wasina shungu nesimba. Kana. Naiwe bonde anoenda semurumumba. Asina kubva kuma 20 years. Abasina bonde. Mwana mdiki so. Saka kandiyo ndo kutohurawo. Kuhura handina kuhura kusekuru asi pfungwa yangu hangu zvakangooma sekuru. Right. Ko mwana wako wakamuita kangani? Ko mwana wako musikana wakamuita kangani nacho? Kaviri. Asi kwawarora ndokwawanza. Warora ndokwakaita kakawanda. Uko ndo ndakatobvindoka pakati wande. Ukuzvinzwa here? Ukuzvinzwa here? Mushonga wakatora kupi? Ati mushonga wako wakautora kupi muzukuru? So ndakautora kuna murume ainzi Whited kuchitungwizi. Kuchitungwizi. Muno muHarare. Onguseku. Saka Whited ndikamutizwa soenda kumutora dai unoya naye. Saka kuti uende kumutora Whited unokwanisa kumutora ukauya naye here? Haachisipo munhu kwaigara ipopo. Kwaigara kwacho haachisipo. Akafa? Akafa here? Kuti ndichiziva kuti achiri mupenyu here kuti akasvika paigara kwacho zvinzi hachawanika.
ane mhaka dzakanga atoitwa ikoko dzaakatotiza achinzaenda kukaribha ndokwaakanzi akangonoperera ikoko ane mhaka dzake dzaakatoitwa ikoko. Saka unofamba uitakura sei unoisa mburugwa unoisa pai takanzwa paipai uchitaura nezvekumasoi pamasoi ndaipedza wakadziswa kumasoi chaitera kumasoi and sekuru vakubvunza kuti wachitakura sei kana wakuenda zvakaita sekumasoi wachiisa mubhurugwa here wachiisa mubhegi remagemenzi here kana chaitakura chega icho chinoti paonekwa chitofamba pacho chinotoya chega chikaya chosvika sei pauri chopinda pai chinongosvika mubhegi nokutogara mubhegi vanongokufarira ngiri vanhu vanongochikofamba vese vanongochikufarira vanenge vachifarira icho ndo chinenge chichiita basa racho iwo chako unongochikoseka nawo asi icho ndo chinenge chichiita basa chitonzounakirwa chinenge chitoita iwo unochitonzounakirwa here iwo unozozvinzwa muhope manje warara manje saka paunyatsoisa waimbosvika mupo unoti apa ndakanyatsotaura waisvika mupo pawainatsorova mukadzi nacho waiti wairova nacho chichisvika mupi waipinza kusvika mupi pachindapo pana pandakabata ndopandaisha waisangana navakabereka kare waisangana navasikana waisangana chii vawaiwanzoita imvana dzakabereka kare here kana kuti mhandara wainatsoifarira vakaita sei muvhimi unongoti chamuka nyama hazvina kuti zera ripi vakufarira vachiva tinovafarira ngamwana kadiki ka 5 years kutorova ukoti asikasvikese kuri ukoti asikasviki nokuti ava vanenge vanaka saka vanenge vakabva mazera vanhu vaonekwa kutofambira manje ma 15 years vakange vakaseka nevo votongoziva kuti chichachaya oke anoseka nechirozo richachaya vaona basi saka kusekerera chiri chatochaya kwari ipapo noti icho ndinokwezva chinotokwezva icho ka saka changa kusekera masikati utomurwa masikati va mauri ontoziva kuti chichasvika omanero koto munhu akusekerera ndokumasvingo mumarari chaienda chete kumasvingo icho chinotosvika noti icho chega chinotokutuma kuti pakurara paipa paunoita uchirara iwewo unenge uchitotaura naye asi yari ikoko usatomboti ndikoko kumasvingo ikoko chinotora nguva yakadii chibve mumarari nosvika kumasvingo pakubatwa kwandinongota neupenyu kunoku naye ikoko anenge atobatwa neupenyu chomudhonzera kunoku chomudhonzera kunoku kwandinenge ndiri saka panguva iyo unozongozongotiwo pakuseni paunozosvika kuti kwenyu ndiri papi ndo paunotozoona iwo watotota chatosenza basa rachoza chata basa racho chaita kutotesa ukwako chati kutotesa iwo chinokokuita kufunga kunge unaye panapa chinhu chatosenza naye kwari iwo chitototesa mburuka unototora iwo pamubhuruka iye ari ko iwo mubhuruka mako munototota iwewe unomumba kana mukadzi wako parutivi mukadzi wako unotozongora mubhuruka matota kana aripo yayo handitoti asi kana asipo noti kana aripo ndinopera simba chinondikunda chinenge chakuda kutovherikidza inene manje kudzidzo urikudei munhu iwe saka ndopa chinondipedza simba manje asi akanga abva chita inini ndikange ndakufamba manje nevamwe manje ndopandosangana naye ukangotaura kuti ukangozvitaura nemwoyo wako kuti mukadzi uyu chimiro chake yakanaka mauro chinomufambira ndakufambira nyaya dzacho saka unoda kuti ukafaridzana kana navanhu 20 pazuva masikati usiku wese andorikitwa iwapo aiwa mazuva chinenge chito handiti chinonyoresa nhamba ndichazosvikawo wachipari ndichazosvikawo majuti vakadzochenechipari ndichazomutera ndonyoresa vanhamba ndozvasvinei akadzeri wapezo limda kopana pawarikita vangani pano hapana pandarisati panapa pana sekuru pakaoma pana sekuru pakaoma saka unotoita zvekutoda here kuti unoda richirikita ukangoita sekuchiva chete saka pana papano ukambochiva here kubva kwandakaita kunchiva kunoku icho chega icho
Ropara kuti nokutaura kusuta hayi zvinozorora. Chinokutaura ichi chinokuratidza kuti azorora. Pana baba izvozvo. Saka pamasowe chaikuudza kuti haapamberi nebasa because madzibaba pana pakadhawadhara. Ivo vanenge vachikoti madzibaba makadii madzibaba makadii. Icho chinenge chitoridzesa kuti uyu. Aiwa ndikutaura kumasowe. Ndikudaro kumasowe ikoko. Tazwa kuti panapa chakatokuudza kuti dzikama unofundirwa masimba nasekuru. Saka kuti kumasowe tikambonzwa panguva yapfuura kuti kumasowe chairova madzimai vekumasowe yakawanda ichi. Nekuda kwokuti madzibaba vachona vanga vakadzikira vanga vasina simba raikunda ichi. Saka tiri kuti kumasowe manje ichichi chaikuudza kuti rova kumasowe nekuti madzibaba vane simba diki kuti apa hapana basa. Chinoita kutaura kuti hapana papo unongofamba hapana basa. Hapana. Garawo pasi achiti anotara vagara pasi garai pasi madzibaba amoni vayatsotaura da kuti vasaneti koizva rekupedzisira vakuzvarwa patsva pamasowa achibatwe pana pakambobata pamasowa. Waitora mukadzi wacho futi. Akafarira. Mukadzi wamuprofita waitorova. Akangofarira chete. mukadzi wamuprofita kwamahoro akangani. Ndakamurova kamwe chete tikanyandurana saka ndakaona kuti ane daro aziva. Asi simba nzora aizongozonyarara kusvoti kuti azive kuti zvinofamba sei asi aingonyumwa kuti azvibate kuti izvi zvinofamba sei. Alright, madzibaba imba maanotora mushonga uyu hamuna kutora riri gondo handiti pachakazoshanduka maakuziva kuti mushonga uyu wandakatorera izvozvo hausisiriwo wakuita basa iri ndipapi chichakaitika ipapo. Zvakaitika ndiri kubasa ini kuti ndizonyatsoona kuti pandakashora ini kuti mushonga wandatora uyo ndangopuwa hangu hauna basa. Ini handina kuziva kuti chinhu chiyani chatova pandiri kare. Ndakangosoti ndaurasa ndagumbuka ndaona kuti ini ndikutosungwa inini ngiri mushonga uyu ndinawo mumu. Kutosungwa mubhurungu. Chibva ndarasa. Saka kurasa kwandakaita manje ndopandakatanga kudzikirawo mumba. Unenge uchingoneta mumba uku ndarasa uku. Saka kufamba kwenguvawo inge chiti pamwe ndinhasi pataimbonwawawa ndokuti nonga pamwe nhasi ndakadhakwa mangwana futi ndizondotozoona kana ndopandakazotakafunga kuti pamwe panofanira kuva nemunhu akandiita saka akandishinira ndisa ndabata kuti chiyaiyayi ndopanini yacho pamwe. Saka makazochibata sei manje kuti muzive kuti ndonyaya ini kuti ndizoziva kuti nini ndicho chiri kukonzeresa ichi. Ndakatora nguva ndisingazivi rwendo rumanje pandakatozouya kuno kwasekuru ndopakazonzi nasekuru iwe une chinhu zvaunacho izvo ndopatanga ndasati ndati right pai pandinopera simba paya chiti ndikauya kunoku kuna mai kunoku ndiri kupera simba ipapo ndopaitairwizana manje nayo. Asi ndikange ndiri kunze uku vandinofamba navo kwandaendafamba ikoko handinenge ndine simba. Iwe ndinotonzwa ndine simba. Wari wati mukadzi wamuprofita damuro sei mukadzi wamuprofita usingazivi. Hanzi nasekuru iwe uri kuti ukatanga kuzviziva wauya pano pasekuru. Pamashure kwabva ngotuudza kuti mukadzi womuprofita pamasowe pako ukamurova nacho chikahwani. Nevaroora visa wairova nacho pesapo. Saka kuti wazotanga kuziva manje wauya kuna sekuru ko kumashure kwese mukadzi womuprofita ukaziva sei ndamurova iwe usingachizivi. Ende wakaziva sei kuti vakadzi vakangondisekerera chete. Ende ukaziva sei kuti vakadzi vakangondisekerera chete ndatovarova. Ukaziva sei kuti usati wachiziva uchiziva kuti uchireva kuti wakatanga kuchiziva pauya pano pasekuru tako. Taura chokwadi pamunzoro. Paunongogere paya patiti ukangochiva so nhengo yako inosumuka. Kobva watota. Unobva waziva kuti ndopane nhau yacho pano kuti icho chega icho kana chakatomwa
kurazoti pana basa vakaseka newo chete chikangovhunduka chete ipapo tozoti musi uyu usiku wacho kuseni kwacho ndotofuma ndakati ndinotorota ndinaye munhu iye ndofuma ndakatota saka kuzonatsa kuzoti igonhu watuluka mushonga ukatora ukazonatsa kutsanangudzirwa nasekutazvo kwakauya pano pandakazouya panapa kuti ndo nyaya uinayo asi before wauya panapa kumashure waizviziva kuti une gonhu watuluka kana kuti zvaingokushamisa usingazive zvaindishamisa usingazive kuti chii ndaitofunga ndikuroyiwa nevamwe vanhu vanondivenga ko maso anzi chine ndimamwe maprofita amunenge mina so vaingotiwo ndiri imhepedze kumusha kwakwedzi bvunzai yenyu murori mutipoti muri shava kwa amoni chi ndiri mhofu shava ndoda kubvunza pavanoti havana kuziva kuti chinhu chichakaipa nekuti vanoti pavakachitora handiti ndokwakarohwa mwana wetonderai arohwa tonderai ndopaakangodonha ndakuzviitira tsvina azviitira tsvina mwana akatanga kuti nyangwe kutaura naye anokanganwa anotaura dzimwe nyaya akandoti ndaona uye ari kutambudzika akaita kurohwa mwana uyu ndakatomuzvara akanaka ndobva arohwa asi arohwa kudaro hapana kana chavakataura kana kuti kune kwavakaenda kwavakadi vichitaura kuti pandakamboenda kuya pamwe ndokwabva zvinhu zvarova mwana avaripo mhofu mubvunzo wenyu panyaya iyoyo mwana zviswari kuvara kwakaita zvasati zvanyatsopinda mupfungwa dzangu kuti chingave chiita ini mazuva indaniwa futi wavo handambozvitora izi ndakamusoti zvichanaka ndo zvandaingozvitora nekuti ndaidhakowo zvekuti hakuiwa asi ndaikukumbira iwana ndakabvira kare kuvakumbira baba ichokwadi handisi kuramba ndakabvira kare vaikumbira mwana asi sezvo munhu kana ukange naivakumbira kuti zvizhinji zvinokunonokera kuti uzvibate sunungurai mwana ndakutanga nazo kuti sunungurai mwana kusvika ndizosvika pandaona zvaita wese akutora demo anogara akatendanisa sisina demo anopisa zvinhu zvangu mwana anopisa madhoo hapana pandinouya kunodikarika kusikurikuya zvingano zvapiswa saka ndakatonota kusvika pakutema kana musuku unovabvunza vanoti hapana chiri kwemi maiti sunungurai vana makanga mazvibatawo ini kuti ndivati sunungurai mwana ndiye ndinota ndakavhira kare kuvakumbira baba asi havana kubva musunungura mwana wavo ndikade mwana asinombosvika segochema mzukuru segochema chishinga semurume nhasi ndozopera nokuparira kwazvo zvinoita handiri kunzwa baba vari kutonyatsoreurura matorero avakanoita handiti semurumewo vachiti handitoshasha pabasa avo handova zvoo asi nekufamba kwenguva zvinhu zvakazoita sei kubasa ndaisungwa kubasa ndichinoreva chitokisi mai vachitozimbotera kuchitokisi ini ndisingaziiti vakomana vandi kusenza navanhu ndovari kutondishereketera uyu mudhara wemanje unonga uyu vaiuya nai nemota kuseni ndivakomana vosvikomusiya ari mumota vokusikokumbira kokumurungu kuti handiri zvatomboita mutauri izvi vanenge vane mezi dzavo dzavanenge vachiita musi wacho uye ndinototora mapurisa asvika kundibata futi ndoswera ndiri kusenzera kana kuti ndiri kunyangwe police station handitongwe ndinongorara ndinoswera ndiriko ndozi unochasa ngwai na4 chibuda uchienda usozoka mangwani ndozvandaingoita saka mudhara uyu nokuzosangidza nekuhwawa manje ndokunditi iwe tasangana zvasvonza usiwo unosenza nevakomana ndikati ndini zvikanzi konyaya kwenda vakomana avo zvinombofamba sei ndikati ini hapana indosenza navo zvikanzi uri kuona mezi dzavakuita vakomana avo ndini kuti vatenge mota dzavainadzidzi ndini handinozondogara panext neuyu ndinda ndotora medzidzi saka iwo handisida kuti ndoda ndikuitirewo newo usazobatwa saka mira ndikupe mudzaka unogarako munhu zvikanzizo zvanzi unogarako pese panenge uri ukachinja bhurugwa ndokuchikukaisa muna imwe bhurugwa asi une vana vangani ndopakandibvunza tiri kuni wakawawa ita yangoti hai inyaya dzinenge dzemuwawa zvikanzi une vana vangani ndikati ndine vaviri vakomana nevasikana ndikati ndine vakomana vese vanzanani ndo ndatandira tafadzwa mundiye mukuru mudiki ndiye tonderai zvikanzi tafadzwa anogona kuzosenzera uyu unenge watokuraiwo anenge achikusenzera
saka ina ndambozvitora ofuchiunda ndisina kuva nezving'anga ndovana kutoti na sekuti akabata pamwe fanira paachanga achikokura ake achazongozoti wasimba wanogozoti ndachembero anozongosedza ndo pandakangozvitorera ipapo handina kuziva kuti inini ndatotakudzwa inyaya idzi handi mazona zvekuti pese patechifamba pese apa vakadzi ava ndeichitosangana vavo inini ndinotozonzwa pandinorota ndiinaye ndopandozofuma ndakatota vakadzi ava saka ndopandoziva kuti pandainesekana kuti pane nguva yandakapedzwa nomukoma wangu bhuruwayo ndotedzera naini tikaenda kung'anga bhuruwayo saka ndopandakatanga kuuya manje ndakuta chirwere chachikudonha chakuti afanga pari pane mota dzichiva zvikudonha pamberi pemota iyo ndoidonha inini ndodonha mota ndichitukwa ndotodhonzwa nevandendi navaya kundidhonza kuti tsekeiwo kuda kutiitira ngozi ndobuswa kunze ndatopurika kunze ndabuswa kunze kweroti ndakutopukuta indi dzangu ndichazivi kuti chichaitika ndakutobvunza kuti zvii zvaitika zvodzongoda kutsikwa nemota zvokuti kubva ipapo pese pandanyingofamba kunema mapostori vaindoti mubvunza kuti divi rekukuku kwenyika ino Zimbabwe wakambokuenda here kokupedzisira kune mataundi ekuku indotozva kuti ndakambokuenda hanzi kunani ndikati kune mukoma zvosonzita kopedza nyaya hatisina zvashataura tizvisanise vanhu asi ndokwakabvira nyaya yako saka ini ndaingoti pese apa zvese zvekuitika zvese ndimukoma kuti ndichibatanidza kuti nyaya yangu iyi yandiri kuzvinotera iyi ndichiita zvese izvi ndanda kungomira nchiti ndimukoma chakazodwa kuti imi maini wawa chakazodwa kuti mutizega ndichienda kunonamata kumasowechi nekuti kazhinji postori nhamo nematambudziko ndo zvinowanzopusha vanhu kuenda ikoko imimi chakazokutirega ndichisiya wawa nditenge kunonamata kumasowechi chakandipa kuti ndinamate mai vainamata takabva kwamasha kwese kuti chidai chipinda kwavanenge vanamata ikoko iwe unoteereuka kune kuzhinda muzivayo tichienda ikoko kumwe nedzimwe chechi zvaingoswedzi mhepo kumusha kwako handimazvona kusvika nanhasi uno izvi zvikuyaondaita kuno ndakangobva kuti nebhiriso kuti mukoma pane zvari kuita vanhu izvozvo hatisi kutaudza namukoma ndakazomutaura ngati mukoma iwewe pawakanditora tikanopinda mung'anga moyama iwe wakazodzokere mumba umo wandisiya panze uchiti maiguru wandituma rega ndidzokere ndinotaura chi nemunhu pane zvandakanganwa chichawakanoita nokuti inini ndopandakatanga kuzodonha ndakunoparara ndo ndakangofuma kuseni ndichingorota mukoma aenda kubasa ndobva ndakuti kune munhu akangoyapandira chiti achindibvunza kuti mhuri yako iri kupi saka ndakabvunzwa kaviri ndokutozovhunzwa handitasi ndona imba ine yandiri handizivi kuri kumbulawayo nakoma saka ndopandakabva ndati maiguru inda kutoenda kuharare mari yekuendesa ndinayo zvivanziso munayo mukoma imama mutaura ndikati hamozomutaura ndaenda ndokudzoka kwandakatokua asi handakupedza 2 weeks ndokubva ndatanga udii ndisenza kugereti pane mota chete ndopandodonhera kana pasina mota ndinofamba sane mukoma hamusi kutaudza nazo hatisi kutaudza nezvo nasekuru ngatibvunze kumatare mukoma ane chekuita here panewe kana kutiwo hameneko uyadangoratidza paswa kutora mushonga chakuipa pariba akuti uyu ndiana chakuipa naye kuti uyo akamushandisa zvanzi mukoma wake uyu hapana chakaipa chaakamubatira mukoma wake akangoni mutaridzo pang'anga kuti vachitorawo mishonga yavo yavakatora uyu chiri kunetsa padambudziko rake nemhuri yake mishonga yake yaakapiwa nawaitero okay hazvinzwaka saka muchati chiune mukoma ndimaka muchimupumha ndeweropa tinopedzerana weropa munotaurana kumabhurugu angu amakatora mabhurugwa makaendesa makarisinya mapendi emudzimai wako yamakatora makaiseka atienda kubhurawayo kunotaita kuna waiti wakaenda nayo kubhurawayo makangano yawakaenda nayo uchizonosangana nehanzvadzi yake mudzimai wako yomurinese kubhurawayo uchiaparangarira ari kumunobhurawayo hanzi namaishava mayaki takaenda naro ikoko kwainzvadzi yavo iyoyo
tikagara dare nehanzodzi yacho ndikataura ndikati inini kunetsana kwatiri kuita inini ndakati bhuruko rendakaritora ndichiti ndoda kuvhundutsira kuti ndivachitisidzire sezvavainditira hanzodzi yacho kasvo tinozonoripa here tati vatatu inini naivo hanzodzi yavo ndikatawana kuri kuripa ako ndinogona kuripa asi handina zvandakashereketa ndaitotyisidzira kuti zviri kuitika izvi asati asazviite hazvipi zvaishava maiteiko imi zvakatorwa taura kuti mutorwe bhuruku taura indaguma ipapo tainetsana vainetsana chii ababa muona ababa upenyu hwavo chaivo chaikupira vachinditora baba asi munhu anoyakana nemari mumba asi munhu anoziva kuti kana mwana anoiswa kuchikoro asi munhu anoti anobhadhara renti anokuchibhadhara ndisauya nechi zinendikiri nemukomana handina sekuru vanogara muraini mangu sekuru ava vanoita zvemushonga sehasi n'anga kuti titi n'anga asi kwavataura vanogona kuti asi vanogona kutemera nyora handetese papo ndikati asikwadoka zvaswadzai unongosvika unongovati vanogona kutemera nyora asi ukabuda ropa kuratidza kuti chinhu chachi mukati meropa ravo pamwe chipotswa chinobuda ndokubuda kwacho vanokuzora mushonga ndobva ndaenda paipa ndine hembe yangu yewhite ndosvika paipa dhumadhuma nasekuru vari kubuda pasi zvikanzi sekuru ndavaya neshamwari yangu iyi vari kutambudzika vari kuona kuti mafudzi avo vanoita vanga vanotakura chimwe chinhu pakufamba zvikanzi zvipotswa mukufamba mamwe muchitambutisa mapepa unogona kutsika pakateiwa uya kunotenga reza mubva ndatenga reza patakshop ndobva ndavapo ndobva ndabvarwavharwa ndiwo mafudzi anaya panguva iyo ndibva ndangobva kuenda kumba ndakasvika kumba hembe yangu yazara ropa ichiverera ndobva ndavataura ava ndikazvikanzi ndinoratidzi ndizei ndikati inini kusimbisa muviri kwandabva uko andimazvona saka ndakazopinza zita rainzvadzi yavo iyi yavakavenga iyoyo iyi kuti ndiye chii ndiye ndandinayo regaiti sekuru vapedze basa vabatsira mazukuru vakazara panze apo chikuru ndechekuti aiwa basa rabatwa masununguro zvimwewo tinoimba kuti nekufamba kweupenyu zvinhu zvaakuchinja tsika nemagariro nematauriro zvichida zvaakuita sei ikoko kutochinja kwazvo handitika asi baba handichazvida handiti kubatochinja kadayo handichada sekuru kana kutobata mushonga handichatoda sekuru sekuru ndinganetsanga saka ichi chinhu chindo chachichiturova here chikuita kuturova inde bare hanzi ndichochi chaikurova sekuru mbare sekuru mbare kana chaguta vativhurira udhori ndamona mbare inini ndine kubvunza kwandinako ndakarorwa ndiri mumba zvaikutivhurira udhori asi kunyange ndakasangana nemurume hapana chilipo chii handina chandinonzwa hauna mafilimi hauna chaunonzwa chaunofila kana kuti unongokareba sei warora usacheme mzuri warorwa kupi upi hanzi kumusha kwacho warorwa kupi baba wako inanga kakuta izvozvo chinhu chawashandiswa nababa wako ndichaipa kuti usazwe feeling ndotenda museku ndinoda kuti mwana uyu ndakambomusiyira mwana uyu aine 5 years ndichitsvaga chekugara pandikugara asi ndakaona mwana uyu azara imwe rashi yekuti ndakaenda naye kuhospitari ndasvika kuhospitari sista vakasikotarisa mwana vamutarisa mwana urikavati What is it? Vamunyorera mushonga asi ndati ivo ndikwacho nemutenga mushonga womwana ainomutenga mushonga womwana chemist yakasikoramba kutengesa mushonga ikati azviita kuti mwana ane mapiritsi ezera nekuti zera rake rikuratidza kuti ane zvaari kuitwa mwana
vatadzokera kuna dhokta nemwana asi mwana aitoti kana kutoita weti evairwadza vatadzokera kuna dhokta nekuti mukasitarisa mwana zvikanzi mwana haana zvaakaitwa asi chirwere chirikuratidza pamwana zvinoratidza kuti chirwere chemunhu chinoratidza chirwere chepabonde asi baba ndiwa ndakandasiyira mwana vainaye uyu mudiki uyu mukomana ndakavasiya vaine vana chiro zvakabeuka wamuita sei mwana asi mwana kadiki kudaro kuti azoita chirwere chepabonde wakamuita sei uyu mukomana handizivi kuti mwoyo wavo wakaita sevakarova mwana wekusvika mwana vantu kakwachakaita ini handina kuenda kubvunza kuti tine chinhu chakapatuka chiri panjiri mwana ndairera zvichikwadi vachida kubasa zvavarana naye ipapo sekuru ndo pandiri kuti handiri kunyeba sekuru aiya iwe ndavarana naye hongu sekuru ndiye takatoraa mwana mucheche ndinda muchengeta wamunyaradza nechinhu chimisa unenge wapi hongu sekuru yeah panankani okay tabu so nkani ndifuna tishoke chinhu chako ichi tikashoka chinhu chako ichi ugusi ugerewo panzvambo wekwanembo ate ufiti wako wasiya ate so kumanewo kusenteni ndikupa sitovea right now ilipo ndiyekuti chinhu chako chendipanza uchipiswe kana chapiswa iwe uinapo unogerwa panogerwa uchekwa nyora kana uchekwa nyora uiswa mushonga wekuti ubve pauri complete sekuti vati vakazosangana newe zvekare usiku uchiita zveusiku zveuroyi vari kukuuraya tinotenda kutondiremerewo izvozvi sekuru izvozvezvinhu mune matondinunura sekuru ya saka uchasumuka nacho nemhuri dzako nakamera muende kunopisira zvikwambo kundokumbira hapana zvamunotokwanisa kuti mutibatsiro miri yedu kana kutorutsa kana kutoita sei nekuti andinotonozoti aitodyiswa kusvina zvinhu zvisingaita amunopiwa mwese muchapiwa mushonga panza kuchaya nekurutsa mese amai nevana muchapiwa mushonga uchaya nekurutsa panza kupfisa udyiswa muna wanopiwa kuchaya nekurutsa mumwe nemumwe achapiwa wake mushonga ivavo kurutsa nekuchaya kurutsa nekuchaya pamukomana uyo ari kunzi kensa sekuru anga achifanirwa akanopiswa saka ndakati hazviti kuti unopiswa iye mukomana ribai hanzi miri wake tushuka maronda aheza muhafu sa unopiwa mushonga uchaya nekurutsa mushonga kukenza ndiripanza apo unodya mupoliki 14 days pari zvino uchapiwa mushonga uchaya nekurutsa sezvichaitwa vanhu then uchapiwa mushonga kukensa zvekare panzira zvanga zvichindipa munyama zvinezvi ipapo ndakakurukwa naponimen akapinda mumba akatora masuka akanatswanyaswanya ndakapfanyirwa zvinhu kumabhazi asi chinhu chiri mumba munhu ndiri kuvachengeta uraitwa kundisunungura vachivachengeta zvakanaka zvino panoti zvinhu zvangu zvoga zvakakuparadza aipapo zvasunungurwa ya sumukai baba sumukai nazvo zvirimuitera inu mese munogutsikana kuti maisere vambetese tiendi padrama Sly Media TV, building bridges.